intention yako yange yekunyinga mukadzi wa munhu handizvozvo hauna kuzokwanisa kasi intention yako yange iri yange iriyo kuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko pamusoro edare indoitwa tafadza mabhitoro ndakapfirira dare tinacho chiri muta apa pana witness ra wakwirira upi ava ndiana ndadzimai ngambomira panzi pendele panzi kure chaiko tinolena kubva mamistakes edu nai dare rinoramba chivandudzwa tiri kuona vanhu vachisa defense panapa nenyaya kuti nanga chiteerera nyaya dzacho taura izvo yakanzi chiina iyi sekretary alright ndo nyaya yacho chete kwete akafonera mukadzi wangu na12 midnight ndoda kuziva kuti anditsanangurire kuti purpose yaifonera adzimai wangu na12 midnight ndeyei 2 ozonditsanangurira kuti zvaitaura kuti zviri kuitika hausi kuziva zviri kuitika mumba mako murume wako ari kukundika ndezvei zvaikwanisa kugadzirisa iye zvandiri kutadza iye mashoko ndakataura ichitsokorora zvanga zvataurwa nemudzimai wake mushure munge andifonera takaenda pamba pamabhitoro takakumbirana tichienda kumutandara chinwa doro tese takakumbirana kudazvo madzimai ake akatanga kutifonera nguva yataitandara vakafona kanokwana kuita kana ka18 kana ka12 vachitaura kuti murume wangu ndaachidzoka kumwe ndakati nguva tataura kuti isusu hatirarubhawa tinokwanisa kuzoti tanonoka kuya pamba tinokwanisa kuzosvika kana kuma12 kana kuti kuma1 ndopa vakazofona vachititi munhu ndaadii kana ari paofu ndaadzidzoogara nemhuri yake atanda ari pamba nemhuri yake kwete kuti awandire kumabhawa ndo zvinoratidza kukundikana ndo zvakange vataura panaa ndozvanga vataura wati zina uyu ndiakatanga kukufonera chokwadi iwe ukabva wazoita uzi pakanga pakuta kufonerana vachifonera nguva zhinji yavakanga vachifona vaida murume wakuti adzori pamba nguva yataitandara yachona asi murume wavo haana foni aitove nefoni ozinani kufonera usi asingafonere murume wekuti baba ubva muchirikuitei kubvawo ndakambovatsanangurira mabhito ndati adzimai wavo kudai kumba yatiendei kumba zvakanzasiyana ina vanopinda wakamuziva kudhara zvaitika vanhu vaitova makasa handiti kuti vanhu vaiti umwe akanga akangomira wachinakidzwa kuti toda kuona zviri kuitika panapa pakauya mupurisa akabata ari kuchovha njuga neasingachovhi njuga aitovaretwa chitokisi saka iwewo ipapapa uri kuona kuti wakamira pachovha njuga kana kuti wakadziya moto wombava chokwadi uziva uchangamire unogara parefu zvakadii tinogara muvhileji imwe chete padzimba dzaipanyeti urefoni nhamba dzako avo vakadziwana sei kuti vazofonera vanenge vanoshandisirana foni imwe mafoni avo nemadzimai saka madzimai vakabvaza kuti vachiri mutando wabudana nababa kwakuti ndifoni initu chipanguva yedu yekutanga daishamwari foni dzevava vanokumbidzana here pakutaura kumba kwenyu mukati kwete munhu akadzimai vakadziwana sei kuti vazofonera nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndaive netachi yandaishandisa foni yangu yakafa saka pandakatenga kambuzi laini rangu rebhadhi ndakabva ndaritora ndobva ndarisa mufoni yadzimai wangu tachi hombe ini ndobva ndatanga kushandisa laini renetwani uyu nhamba dzangu dzebhadhi agara anadzo wari kuda kunyepera kuda kungwara kwokuti mukadzi wangu ndiye akatanga kuita sei kuvafonera kwete uyu murume we akanditora kubva pamba pangu inini handitika achiti handei kubhawa iye aine dhiri rake raakanga aronga
anditora kuti hande kubhawa akati inini akandibvunza kuti une mari ndikandie $20 akati ndichanotora $30 kumba kwangu $10 ndichabhadhara muridzi wemota $40 atingambotadze kudhara anga ine munin'ino wake nawaiti makanika wake ndikati hapana chakaita sei chakaipa akaronga jeni yake yekuenda kuliquid pane distance apafambike netsoka handimuri kuona tichisvika kuliquid iko kwekwe uyu murume uyu anga akagara kumberi nadriver inda ndiri kumashure namakanika wake nemunin'ino wake makanika wake nemunin'ino wake wakabuda mota wabuda mota imomo inini naye nadriver uya takaramba tirimo handiti taramba tirimo uyu akakumbira driver mota kuti ndemunhu wanda unotora kuwadza naye ndoda kuya naye panapa paliquid muridzi wemota akaramba ndopakanzi inga ndati ndokupa $10 ndakupa $10 inini mota yangu ndaisa 30 liters ndinokwanisa kuno kudrenera imwe fuel kubvisa kumota kwangu ndichikuwedzera kumota kwani kumota kwako kusvika uyu akabva aita sei abvuma uyu abvuma akatora nguva asati adzoka haana kuenda kuwadza naye kuya kwainotaura kuti ndonotora munhu akabva tena kwakuenda kumba kwangu akasvika kwakutanga kufona akati buda panze masipotsi ese ndaita sei ndapedza kudhara murume wako hambofa akakwanisa kusvika panapa nenyaya yekuti mota yamutora yaenda naye kuliquid ndini ndinayo saka kuti atouye kunoko ndini ndinenge ndaita futi sei ndadzokera kunomutora handimuri kuona saka masipotsi ese ndaita sei ndapedza buda panze uya pamachechi wakabva wabvunza akati kondogobuda panze sei peposi yandiri kubuda panze yamuri nditi ndibude usiku huno ndei mabva pana pane murume wangu ndimatoya pano mukamutora mukati muri pabhawa apa muda kutandara ndimamutora makunitaura kuti buda panze peposi yacho ndei zvikanzi nenyaya yekuti murume wako nyaya yakaitika ndeyekudai uyu murume uyu indakasiya foni kumba kafoni kadiki kenet1 handiti kambudzi saka murume uyu paakatanga kutaura zvaaitaura akafona palaini rangu renet1 bhozi aizviziva kuti ndasiya kafoni ndakatomuudza achifona pakafoni kadiki adzimai zvaakataura vakabva vamukalkuleta vobva vamuti zvauri kutaura iwewe fona panhamba dzebhadhi utaure zvamuri kuita sei zvamuri kutaura bhozi kafoni kadiki kane memori kadi kanorekodha handizokwanise kuzvidhilita maseterwo akakaita sei akakaitwa ndiadzimai uyu adaro handitika akabva afona kunhamba dzakanzi taura zvauri kutaura pakambudzi aka taura kufoni hombe uyu akabva atanga kuchirekodhewa kufoni hombe handi muri kunzwa akabva abvunza mubvunzo futi kuti mubvunzo yauri kundibvunza iwowo asi uri kundirekodha here zvikanzi aiwa denda ndida kurekodhai dendisina kubvisai kafoni kadiki ndokane rekodha iyi foni hombe haiite sei hairekodha uyu akabva atanga kutaura zvakaita sei zvakataura akati mumba mako zviri kuitika mumba mako hausi kuzviziya here murume wako ari kuita sei ari kukundikana adaro akabva ati oright inini ndakuya kumba kwako handitika ati ndakuya kumba kwako akazofona futi achiti ndadarikira ndamboonekwa nana mai Mafunga ndichidarika wakagara panze ndichibuda nemurume wako izvezvi wakagara futi panze vakazondiona inini ndakudzoka ndega vanozoti chii saka ndadarikira zviri parecording here yapera kai intention yako yange yekunyinga mukadzi wa munhu handizvo hauna kuzokwanisa kasi intention yako yange iri yange iriyo muisirei mombe dzake mbiri don't betray your friend usabetray shamwari yako no stepping on the back uda kumubairei akapira gotsi mubaye achiziva muisirei mombe mbiri zvimirei muisira mushonga muwa usare nemukadzi unoita basa reko
Mishanga mashanga. muisire mombe mbiri end of February mombe idzo 250 pamombe ana kuramba ende ngomana akanaka zingaiti Ndiyo mari yangu idare. aizoziza boma isa mari yake idare pamwe chenda munosaita mko musa ishamwari yenyere chikumbira iregere Mabitoro. aiwa akana kumbira iregere unotambira Tambira. Sinigero unonesa changa. aiwa hapana chonedza chi Ivana. Shina kumbona kana kukatsereze. Uzawasa wakati wakati. mukadzi wako anopinda kamyai akachengetedza imba yake sakusanidisa naye uyo akafuira kuti arasakusanidisa naye Topera. chiendai kumba